Mamuvi makarata nonzichi. Mamuvi wairoi. Washo geri. Tone timbo tradza tone. Apa mbana apa ndopa license sapo. Tone chimboita to. Ndaita kuswipe munhu. Waiswipe munhu. Wakatrainwa kupi? Wakatrainwa. Ini ndakatewa kukenzape boda kairesi. Oh. Ndakatrainwa. Zvegore ripi? That was 1995. Saka ngani? Aiwa, iyo vanhu ndakarowa ndichaziva. Vairwa vanhu vangani right? Ndairwa vanhu 15 panzvimbo. Vachimhanya ndichirwa 1-1. Ndichiundura 1-1. Chiundura. Zita rako refight unonzaniwo? Ndonzi Jimmy Smash. Koi gore ripi roro vairwa vanhu? Jimmy Smash. Ukaona chibhakera mbana achitendenze unge chemusikana kudaiwo chinonzi wakadai so wakavhara so uchitaka kudhenza so pano ndakati peza ndiri kuMozambique bhodha Mozambique kuhoyawo ndapedza ndichimabhokiseri ndikazi rova pane mati Rova pano mwati. Pano mati po pamuromo ndopadaida chete. Hanzi rova pano mwati. Saka izvezvo haizvo zvapera. Zvapera zi. Hawapera izvi. Mvura yepotsi payakamboerera napo. Hawapera haizvo ina. Wakamura mvura ichikudza makudzere. Yepotsi payakamboerera napo. Asi zvine zvinhu wakarova pano mwatika. Aiwa. Ai block munhu akatonzengawo zvangu ndatodaiso. Abva angokweshera. Asi mahitira andakazomuita manje. Akafunga chakatadzira Mwari. Hanzi rova pano mwati. Pano mati pano ndopandodai papa. Mabhutsu unorova futi. Zvese mawashe geri. Mawashe geri. Asi wamwa musombo kayo. Aitsero wakaita mbiri una. Ndaibarua. Angari patunamende. Patunamende yakauraya vanhu vanga uripo futi kayo. Papi? Tunamende yakafa machipisa iyo. Machipisa? Akaenda newini. Machipisa haana intercooling system. Isine intercooler izi. Okay, wende intercooler. Aba unopfeka mask futi, Loti zadza corona. Loti zadza covid. Wakwenda? Anza ana intercooler.